Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Party Twice tinokonzera nyaya dzese dzikuitika matumana ose social media nematumana ose enyika zvawo. Tinokupai zvese zviri kupisa, zviri kunakidza handi zviri kutendereka pamasaisai, ndo zvatinokupai pano handi. Hatimire chenyu kusubscribe molike handi. Anasitoya boys nemurume boys Abatwa boys. Ni Mkadzi, echidana Mkadzi ane Nhumbu boys, wapa next door. Ari makuona picha racho randaisa boys. Pakaipa. Patonzi chitora mukadzi wako. Asiri wangu. Boys, pakaitwa bata. Pakaitwa bata boys. Pakamhanyo. Amakuona picha racho iri randaisa. Saka imimi muti chi, tikudzeva mafungiro enyu comment section kuti muti chi nenyaya iyi. Mafungiro enyu ndo atikuda comment section. Stay connected for more. Garai muripo for more updates. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.